Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanakariki kutanka kukwe pane no channel, please don't forget to subscribe. Kanachungua karoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takwigira inyaya, buditi kwa ne ZEC. ZEC hiyo ya dismissa ma demands wa Sengezo Tshabangu. Wa Sengezo wanga waka approach ZEC. Fashora hivo wachiti ZEC yafana kudisqualifier. Ma MP za CCC avaka recola mwe Zimbabwe basi ZEC ya dismissa ma demands haya ika approve every CCC candidate uyanga ka recola mwe Zimbabwe kuti council contest ma by elections ari kuitwa musi Saturday 9 December mwe Zimbabwe ZEC yataura ikabudiza mazita vanhu vari ku contest ma by elections haya mwe Zimbabwe vaka taraiva kuti ma elections achatanga zvinzi voting kuvota kuchatanga na 7 makuseni kusvikana 7 manheru musi wa 9 December mure Zimbabwe amene munoona sei nyaya iyi vasengezo Tshabangu vakarikola ma members of parliament ya CCC mure Zimbabwe vachitaura ivo vachiti vanga vasiri ma members eparty mure Zimbabwe amene munoona sei nyaya iyi ndonyaya tatakuigirai muzuva ranhasi. Tudzidze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.